right pane video rekamwe kamudhara rekutenderera maZimbabweans I don't know kuti chii chazvo anga achifamba atanga ari kuparidzira vanhu so vakagara taura kuti hanzvoni pakanzi ndiana datwa cheya usadhaki vanhu vese vakagwadama vana Ramaphosa vakagara pasi pakazosumuka vanhu vakusumudza maoko vachichita ndiye ngaitwe cheya usadhaki kutora advantage yekuti vanhu havazive so kuwedzera kubrainwash because they know vanotoziva kukuzviitira because ndina ungazombomire wakamira paside lane ndo vatakumisa kuti mbomira kumbiro kana proof ezvozvoutaura iwe kuti ndozvinhu zvakaitika kusadhaki because zvinhu zvechigaro chekusadhaki cheche it's rotational chinotenderera Mugabe akatomboitawo but kwete kuti anga anominatwa no nyika dzacho dziri musadhaki region dzinochinjana nyika yese iri imomo inopiwawo mukana wekuti ite sadhaki chair ndo mashandirwo azvinoitwa not nhema dzakadai so dzekutaurwa idzi inini zvangwa kuzosiya zvichitenderera kana kuti kuzosiya munhu achiramba achidilute achivhara vanhu kudai so kuna zvakadaro izvozvo musanyeberwe ari kunyeba mvesu kuningiri izvo zvekusadhaki zvinopanana mukana majana aya zveso amuchiona izvo so izvozvo zvinokuti zvinotonetsa kuti mukwanise kana kuzvistopa because it's time for Zimbabwe vachangoti ata kungopa Zimbabwe zokuzoti uyo ari pamusi kumuda vanongoti ayo isaiwa munoda ipapo but tiri kuti chigaro chako yakuti kuZimbabwe sokuona kuti kuZambia ichilema yangu svika kunoti pfe achipinda achinongosangana nacho akutongopfurira mberi achitoenda akadaro ndo maitiro zvinoitwa but ameno kuti uyo ari kutanzi vanhu vakagara pasi vakagwadama vachityika ameno zvaityika mufunga kuti vanhu vangasvika kutungamirira tasadhaki mbomira imwe Zimbabwe udhere rakazva mawani